Lewis Ngara apinda mudariro. Mr. Fair vapinda mudariro. Dr. Tawanda vapinda mudariro. Manga muchizviziva here kuti mukoma Lewis Ngara vazviita zvakare? Ehe, vane nziyo dziri kupisa zvikuru. E, kamwe kambo akanonzi Dada nemudiwa wako featuring Seke Mutema. Vamwe zvavo vane vadiwa vanovada vanogara vachingopana matsvodi, vachingopana malove, vachingopana mahatsi. Kwozotiwo zvakare Taungara akarowo kake kanonzi Usarasa Tariro, kanowanika zvakare paYouTube page paLewis Ngara. Usarase tariro, usarase tariro, usarase tariro. Usarase tariro, usarase tariro, usarase tariro. Yenda tichandobvunzwa ko makabatei Tichanotongwa kamwe kambo zvakare kanozipa. Lewis Ngara aimba zvakare nevaimbi vakati wandei. Dr. Tawanda akarova zvakare navo, akaridzawo zvakare naKudzi Nyakudya. Anorova zvakare amapiano, manga muchizviziva here izvozvo? NaKudzi Nyakudya vakarova kambo kanonzi Bye Bye Nhamo. Akagoridzawo zvakare naJohn Munoda Wafa. Kana muchida kuzviwanira nhapitapi dzatataura idzi, vista YouTube page ya Lewis Ngara. Drewmas Media inokwira magomo. Drewmas Media inokwira gomo. Drewmas Media inokwira magomo. Drewmas Media inokwira gomo. Aiva vachumba vanokwira magomo. Aiva vachumba vanokwira magomo. Drewmas Media yokwira gomo. Drewmas Media yokwira magomo. Aiva vachumba vanokwira gomo. Era uone vanokwira magomo. Vatevere vanokwira gomo. Era uone vanokwira magomo. Vatevere vanokwira gomo. Vatevere vanokwira magomo. Kazwai kazwai mhuri yeZimbabwe, nhasi rarimwe zuva. Selingelinye ilanga. Tiriko, tiri kuDomboshava. Kubatwa kwenyoka part 3. Kubanjwa kwenyoka part 3. Yes, ndozvatauya kuti tizoona kuti inobatwa here nhasi kana kuti kwete. Siyalibingelela mhuri yeZimbabwe, sihlangana njalo phela day 3 sesiseDomboshava. Phela sibona ukuthi inyoka le izobanjwa yini, kuzohamba njani. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Elami igama nguThando Class. Chirongwa chanhasi regedzai, hatisi kuda hedu kuwanza zvekutaura, toda kuona kuti zvinofamba sei, vachazvifambisa sei. Hanzi uyu anonzani uyu? Hanzi pana Josi Justina here? Justina. Justina. Tinoona Justina anobatwa here. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Tine nyaya yakagumburisa murume uyu, munofanira kumuripa futika. Muri kuziva here chandiri kuda kutaura? Mune nyaya dzenyu muno mumusha dzekuti muripe baba. Mune uripwa muri kufanira kumuuyisira pamberi pake. Chero mukati uya tisikuda uripa, achakuripei hake achitaura, achikuregererai, achikusunungurai, hondo dzake dzichienda achirongedza, asi mune uripwa hwamuri kufanira kutanga mamuitira kuti akusunungure. Dairai baba, havasi kufanira kukuripa here? Amene yambuya, imi ndimu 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 mhepo munoona. Ndati hausi kuda kuripwa here nevana va zvavakakutadzira? Ndiri kuzvitaura nekuti ndiri kuzviziva zvino. A tambanudzai maoko aya. One two, chikumwe chechitu chakadyiwa nani nenyoka yenyu? Chakadyiwa nemukoma wakomana. Mukoma wani? Wakomana. Saka mune mhosva wakomana. Hamusati kuibvuma, tinoiziva. Pane pamunofanira mhani kutangira zvinhu, kwete kungoti vakaromba, vakaromba, vakaromba. Iye vabvuma wani zvekuromba kwavo, zvichasunungurwa ka. Ko zviuru dzamakaitedzi ivo makafutira. Vanotadza here kukushereketirai vachiita hondo nemi? Aiwa kavanototaura. Vakamukana 9, vakamukana 12, vakamukana 3 havatorari nekuti vanenge vane chigunwe. Saka muti chigunwe icho chechitu kana musati matsanangurwa kuti baba vari kuda kuripwa kana musati maudzwa nemuprofita mudzingei pano kuti hamusati chingo ngaangotaura chete zvekungoti Musatovatye vana ava, vataurirei zvezvititangire dzacho kuti chigunwe icho chandataura chamusina kutiudza kuti ropa rakabva pamuri richienda pasi, chigunwe ichi chakaitwa nani? Dairai. Chakaitwa nevana. Nevana vapi? Vana vavakoma. Eh, vanova vamwe chete nevakomana vapi? Ivava. Handiti mataura mega kuti vakomana ava vaviri ndo vari kufanira kufa gore rino? Yeah. Hondo yacho muri kuiona pairi kutangira ka? Chitaurai kuti muri kudei. Mune zvamuri kutodawo ivo vane zvavari kudawo. Munhu nemunhu ngaataurawo zvaari kuda. Ndonyaya hombe nekuti kana musiri kuudzwa nemaporofita acho kana nechivanhu kana nemasvikiro aiwa. Mbudzi. Muri kuda kuripirwei pambudzi? Vakakutadzirai chii chihombe chandataurira chamamusiri kuda kuti vanhu vese vazive? Vakakutadzirai chii? Vakandibvisa chigunwe. Hapana mama muchadarika matara aya musina kunzwa nyaya idzi. Chanoda vati mombe 10. Maitovapa tokurerutsirai. Vatokure mbudzi, imari kombudzi. Pane mushonga wamakashandisa musina kupfeka. Makazoupendera sei? Makaurasa pai pamba here? Makaurasa mumvura here? Pamugodhi here? Ah, kumarikowa. Endaka kumarikowa kwacho izvozvo. Munotora izvo. Ah, kwakure ka. Une basa rei nekuti kure? Pamusana kwandanga ndiri. Pindura. Zvino hazvisi zvekunzi vakomana nevasikana ndiri kutaurira zvandiri kuoneswa pano asi zvekunzi zvingonzi uya vauya tinoda fast zvino izvozvo zvikasatoitwa vana vari kuenda inabva muchangoramba muchichema zvandiri kutaura mushonga iwoyo kwawakarasirwa ivhu reipapo riri kutongoti mutofanira kutovaperekedza nemari dzenyu kwete yavo ende musati washingurudze handisi kuti wada izvozvo zvekuti muchingurudze varume tuwana ngamucharamba kamuchiripo handisi kuti wada kuti muvashungurudze ndati mushonga wamakashandisa musina nguwo makaurasira pai Marukova pamusana zvichireva kuti ndiri kuti ndiri kuda ivhure ipapo munonditendera here ehe ndinotenda tendei muchitoombera maoko kuti vari kuzvidei ndinoda kuti mungodaira mega ndisati ndasvika pano wama muchiti ane urombo hwakanyanya ndiyani Angachiva achibatwa pano ari hwani ndiani? Ko ava vava vasiri kubatwa nevanhu? Vaitorambirwa nevanhu. Oh. Vaitorambirwa. Imaitosekerera kamuchiti yes. Aiwa ndaimbozandi. Maitoti havasi kuona. Aiwa ndaimbodaro. Aiwa ndavaregerera. Eh, tida kuti tigare zvakanaka. Kumbozvitaurirwa. Aiwa. Chiri kuno kushesa kunyanya iyeyuyu mutaurirei izvezvi aregei ake achakagara pajira kunyanya iwe unofanira kuzvidairira vamwe vakateerera ndinova ndichanongedzera futi ipapa vakateerera kuti simba unaroo here mukati memba yako hai ini simba rangu rapera kupera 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 ndakatombouya kwavari ndakati baba ka ndapera simba ndisunungurewo ko munodiko kumupa mushonga murape Munyepeika. Baba handina kuuya here? Ataura chokwadi. Enda pamariwe. Enda pamari. Ah, baba ndakauya wani. Batai chibvisai ruoko rwenyu padumbu. Pese apa Mubatei musana apa. wese. Nyarara ndikudzidzise. Mubatei. Mubatei ipapo. Ndandiripo pamakambomubata ipapo. Kwete. Akaita kuti zvese zviitike zviri paari ndiani nekuda kwemhosva dzako muna undururani ka wekuda kuzviti makanyanya nokuti mune simba Ah. vamwe varova vamwe waguma Ava vakura. musafunga kuti makapfava kana kuti hamuna munokwanisa kuvavhika asi hamwe wagume ende sei musiri kuitika hondo muno zviri pavari ona kuti hamuna simba muri kutodzikamiswa ne hondo chero zvikanzi hamuite hondo hamuite hondo kuna imwe misha naizvezvi pakatoaa ari muparenyatso kana kuti vachangoti kutendera muri kuona zvaari kuita musunungurei Ndatenda mazvimba kupa. kwete zvenyu zvekuda maprofita anomhanya-mhanya achiti nyoka iyo ichabuda zvayo vachaibudisa muchaiona Batwa dumbu nababa. Ndanzwa matumbu angu mukati umu arira kuti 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 kuti. Ndobva wandibata kumusana. Ah, wasununguka. Izvi ndakudai. Ndandisingagona kudai. chiombera muomberereiwo kuti nhasi isu Ah, mandisunungura baba. Ah, baba mandisunungura. Ndanda kutadza kufamba ndanda akumana ndanda kufamba kunge chirori chiya chiya chimajecha chakadai. Ah, mandisunungura baba ndatenda. Ah, ndatenda. Ah, unoona vandisunungura. wega kuti zvavari kutaura nezviri kuitika nezvavari kuita nezvavanoita nezvavakaita nezvechokwadi ndosaka ndati vakusunungure wakagara ipapo Chokwadi, ah, vandisunungura. Ii. chimusunungurewo ka musoro Ichokwadi, eh, musoro. enda musoro Musoro. wakamboudzwa Eh, musoro Unotonetsa, ndakatorara unotonetsa. chimusunungurewo Aingoite zvese baba zviripo ipapa baba zvingobva. Eh, Ah, ndakutoitya. vari kutoitya mhuka iyo yandiri kutoona inofambira mugomomo ichiuya pamusoro pebaba iyoyo vanoitya kudarika nyoka Zvekuti kuseni yatomboya zvekuti nzee dzangu idzi. Ndaita vana ndada kutai njere zvo. Nyoka itori nani zvekuti hanzi nyoka nyoka maprofita aya anenge achimhanya mhanya kuda kuti tiuye nezvinyoka mubhegi nezvinyoka mumagemenzi aiwa haisi nyoka chete chinhu ngachiuye mugomo chichiburuka chichiuya tese takatarisa asi ndizvo here Ndizvo izvozvo. asi kamunofanira kutanga mavaisira mbudzi yevataura Eh, ah, mbudzi voita tinovatsvagira. zvese zviri kudiwa Eh, chokwadi. asi zvekumhanya mhanya kana mapipi Kunzi Chokwadi. ngatimhanye ngatidei ngatidei aiwa zviri pachena zvandiri kutaura yauya makuseni ikaita sei Ndo nzee dzangu chiti bo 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 bo. Dzanga dzichirira zvo. Vasunungure chisunungurewo kamukomo wenyu Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana. Uri kusunungurwa pane vamwe vana hondo dzacho tiri kudziziva muri kusunungura havasati vatanga kusunungura ika pane vavachatorutsisa mucharutsa imi kana vachida zvavachitenderana nemi vana vachisumukai mudzimai wenyu ari kupi? Uyai amai. Murume uyu ndamuti asumuke, ndauda kuenda zvangu. Asi ndamuti asumuke. Ndine nyaya, ndine hondo kudarika ava. Ava zvekufa vaingozorora kana asingafi. Asi one hondo, ukarwarirwa nemwana akadonha, achidonha pasi, achimuka, achidonha. Musi uchadonha mwana achiti riri mudzii. Iwewe nhasi chero ukati une simba hauna simba iwe. Ndozvekutoitika izvozvi. Ndonhau iri kutoitika ndakatombouya kwavari vakatombo anoda kuti abviswe zviri paari. Taurai tinzwe, pane vari kuzvinzwa here zvaari kutaura? Pane anoziva here kuti murume uyu ane mwana anodonha pasi? Hongu. Ha munhu wese akuzviziva nhau iyi iri kuitika ndikatomboya naye vakati ada kuti asunungurwe ivo baba. Saka unogouya sei matare akadai kana majeri akakunyeperwa ndikutaura ndakusumudza ndichida kuti ubatsirwe nhasi uno mudzimai wauri kuti akazvitakura ah eho handipo pakuparadza ndipo pakukuvaka Haifanira vatoripo panapa kuti anga asingazive kuti ndo mamiriro azvakaita. Asi ka ndaona wazorodzwa wafa ava vari kuda kuuraiwa nani vataura kuti ndiri mutsetse kufa iwe hausi kuuraiwa nekuda kwezveuuraiwa nevadzimai iwe Ah, ndosanda kuti ndisunungurwe munhu abva angoudza chokwadi. Vanotenderana neneri semati mune nyaya makambonzwa ndaona wadonherwa nemwana azorora Atori panapa anga atori mazuva atori pani. Vako vepano ndiri doctor here? Sechiremba pani. Chiremba wechivanhu asingazvioni. Anzwa nekufamba kwese hakuna kwandisingazivi nekuda kwemwana. Tiri kutaura kuti mwana yega uya. Tenda ari kuuya. Ari padhuze. Asi kazita rako riri pakanyorwa. Ukafa zvonzi futi ndibaba ava ava havasirivo manje vachakuurayewo. Vane nyaya dzavo vati ava ndo vari kufana kufa vari tu. Iwe uri kuurawa nemadzimai kuda zvinhu kwako ikoko. Ah, pamwe hakusi kuda kwangu. Wakati hakusi kuda kwako asi ndiri kuti munhu chero akaita mhosva vanhu havataurirane here havayanane here hausiri wako watanga kuti abarika kana kuti kuramba mudzimai asi ndiri kuti hondo dzacho zvimwe itei muchiona kana kuroteswa. Ah, tatisingaroteswe nekuda kuti ah, zvazvatooma. Asi kana ndaona wanyorwa wakamboudzwa kuti zita rako pane parakanyorwa? Ya, ndakamboudzwa kudaro but ndasingazivi kuti zviri kubva papi chaipo chaipo. Tati handipo pakuparadza. Tiripo pakuvaka. Tiripo pakuvaka. Tibatsirwe. Kuvaka. Ndizvozvo. Mubatsirwe. Mwana ari kupiko? Ari kuuya anotora. Angaenda Vanhu vari kuda kusunungurwa ngavaite vachiuya nguva dzekufamba. Vese kuda kusunungurwa zvine zvikamu. Chimbosumuka imi musunungurwe. Ah, chirumuka musunungurwa. Sina 30 minutes chete. Msana. Msana chete. Madzibaba vakutaura nemasaini hanzi ndinoda kusunungurwa. Vaonewo ka madzibaba. Ah, kongore vese ambuya ndati vese vanga waenda apo vese nga Vese muri kusunungurwa. vese ngavauye pamutsetse apo tivasunungure. Vese uyai pano pavachakubatai vachikusunungura imwe nemwe ari kubatwa. Ndizvo ka zviri kutora nzvimbo ehe sekuru vadiki vatanga nekurapa sekuru vakuru wazviona sei sokostina? Hayi phela indaba lathi esimangalisayo ukuthi ukhulu omdala singathi umnawa uqale phela ukukhulula ubhuti wake. Ndozvinoratidza ka kuti avo nyange vachiroya sekuru vakuru munhu mukuru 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 aiwa haisi mukuru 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 atanga kubatsira ndiani? Abatsirwa ka ndimukoma. Mukoma ka Kusunungurwa, eh. e asunungurwa ka saka shasha ka munin'ina. Munin'ina ndiye ari kutonga nekuti akasatosunungura blaz mm. Aiwa eh, anenge ari ma1. Ya, kunzima. Yiyo phela indaba esilayo ubhuti phela umnawa phela nguyoqale ukukhulula ubhuti wakhe. Eh Themba libonile emuva lapha uqale wakhulula njalo umntwana wakhe obekhuluma laye sithi a ah, ukhubabe embamba so ngihle ngazwa umzimba wami uzwakala ukuthi sokule change khonapho khonapho ngoba nguye owayebophile. Iye zvino izvi semaonero amuri kuita kamhuri yeZimbabwe, mhuri yapinda mumudungwe mumuraini kuti vange vachibatsirwa one by one and sekuru vese ndakasunga ndakasunga vari kusunungura ende munhu nemunhu ari kubatwa panzvimbo dzakasiyana vari kuziva mm. pavakasunga mumwe nemumwe. Ehe, ukhulu lapho utshengisa ukuthi yena nguye okwaziya kubopha ayo ngapha ukhulume esithi akula ngitsho one wabo ongabotshwanga bonke babotshiwe njalo nje khathesi ngithemba liyabona ukuthi seqalisile ukubakhulula bonke. Ndikawana power yakadai so ndosunga Zimbabwe yese. Tichifireiko? Aiwa ndichida kusunungura mumwe nemumwe everyone segombwe. Ya, pakaipa. Ndozviri kutora nzvimbo panguva ino. Ine dzidziso, ine nhungamiro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Avo baba vane t-shirt yeblue, huyai musunungurwe nabambo. Sumukai. Vavhurirei pfuma yavo mumaoko avo. Upfumi huri pamuri hamuna, asi mune pfuma chaiyo. Mukuonekwa kwenyu ndiri kuti mune pfuma isiri mamuri yamunofanira kunge munayo. Kunyepa here baba? Vataurire kuti pfuma yako ungadai kutoshamisa. Pfuma yamiri pamuri dai muchitoshamisa, but ida kungoti mufambe fambe straight sa straight here ze Potsa papi baba? Bhinde bhinde bhinde. Ndikupotsa ndikupotsa papi? Kupotsa papi? Bhinda bhinda. Ari kumba. Ungasave nekusheni mari. Pfuma. Tinotenda. Tinotenda. Watsanangurirwa Ya ndatsanangurirwa. zvavakutsanangurira. Eh. Apo pamapfugama. Eh, ndizvozvo ndibaba. Muri kufanira kusunungurwa. Ndizvo. Kusunungurwa vatokusunungura pfuma yenyu. Tinotenda. Tichikuona iyi ndinenge tichifanira kutoti mukadai. pane upfumi hwenyu hwakabvutwa hwakatsikirwa mese. Pane vana achitoona kuti uyo chero ukati ndinodhiraivha, chero ukati ndakambo, chero ukati ndinomboshingirira, hapana zvinomboti zvongoti hapana chiripo, hapana. Munorambirana nenini. Haa ndotenda. Haa sure. Maoko aya ane pfuma. Mutaurire kuti angadai ane chiwi. Adai anga atone rori chaiwo. Saka izvozvi anei? Haana chainacho. Rori hombe ingadai kuita sei paari? Dai ichitomupa mari. Dai baba nezera ramari nekumira kwamakaita izvezvi muri kunze kwenyika muri kuti mune magonyeti anobereka sekutaura kwavari kuita vari kutokuudzai kuti rori igonyeti rine musoro muhombe unyeba here baba? Ai chokwadi yambuya. Kune pfuma inotoverengwa kuti iyo. Nekuda kweupfumi chaiko makambozvinzwa kuti chii? Kuti mupfumi akasungwa yamine upenyu hunotyisa. Zviri kutosiririsa asi masunguro totangire baba vasunungura kuda kukuraisa kati chako ivo Iwe uri kufira barika iroro wakada mainini. Andoriregera barika. Izvozvo barika. Asi ndiri kuti uri kuzviti ndine mudzimai upi? Ari kuya. Baba ndapedza nyaya yacho. Wapedza nyaya yacho? Ya ndoipedza. Asi unayo ka? Uri kunzwisisa zvandiri kutaura? Unayo nyaya dzacho unadzo? Kwete mai makane aripo. Unadzo mhosva dzauri kuda kupomerwa. Muri kuzvinzwa mai mama? Musatamboti makadadirwa mega. Achadadira vakawanda ozofira imomo. Agute. Ko chikafu chasara chasiyiwa nenyoka here kana kuti nevasikana nevakomana? Zvinongobika toisa mumba imomo. Chiri kupera here chikafu? Eh, chinopera. Chimwe chacho chiri kupera here kana kuti vari kumboziya nenyaya yekuti vane vanogona kusiya nenyaya yekumbovhundutsirwa vhundutsirwa nevanhu. Pai muri kuvhundutsireiko? Hanzi muri kuvhundutsira hama dzavo idzi. Hanzi muri kuvhundutsira nyoka yavo nevasikana vavo nevakomana vavo. Vari kuita zvekuita sei? Kana paine vanhu pane vanhu vari kuuya kana pakawanda vanhu hazviuyi panenge paine noise. Pane kusunungurwa kwamuri kuitwa vasati vapiwa mbudzi yavataura. Vataurirei chokwadi. Ah, nesuwo takatosungwa papfuma yacho yekuti tiwane mari yekuti Unokoita titenge sei ivo vakuda mbudzi? Eh. Pfuma yacho hatokwanisa kuti tiwana Chidanho chandinoda kungoti muone kuti havasi kutaura zvekuti vari kuda kukusunungurai, vari kutoda kukusunungurai, havasi kukunyeperai. Hana yavo ndai ndazvinzwisisa. Kubva pane vakauya manzwisisa Zvipi? Muri kunzwanana nezvandiri kutaura here? Muri kubvumirana nezvandiri kutaurawo here? Eh, ndezvekuti musati mauya ambuya pane hope dzandarota. Ndarota paita mumba umu maita mubhedha waita mubhedha wemuriwo so. Asi wanga uri green. Vari kuzvitaura vega hapana ari kuvataurira. Saka iko zvino tinomboti vangoita ka zvavanomboita zvezvo. Pane zvavanoita. zvekuti ndopazviri kutangira zvavanongoita ini ndichazoita kuti maakusunungurwa zvamunoita zvezve pindai mukicheni muite zvamunoita madhaive jekishani munomuziva zvaanoita jekishani anoita majaive but ivo vari kuti ende vabvuma inyaya yembudzi manje yatoita kuti diki chisuduruka ika madzibaba vachatangira mukicheni mavanobikira shamwari dzavo vachiita zvavanoita vapedza kubikira shamwari dzavo vobva vapinda mumba mavo moita zvamunoita zvekudendikagara zvavo chingoita ipapa moratidza kuti vakomana kubva nhasi ngatiwirirane ngatiyanane mubvumbamirwo muchengetedze kubva izvezvi takubva tatanga matariro vakusunungurai ndimi akunovashavira kuti muvatengere chikafu ana asiri Muchiri kuzvinzwa zvandataura? Hanti makubvuma zvese? Muchavatengera shuga, chikafu, hembe zvese zvakanaka. Nokuti vane vana. Hapana achati ndibaba munin'ina kana kuti mukoma wababa. Ndibaba. Ndomwana baba. Vamwe vari baba avo. Ndizvo nhai baba, hamudi kutakura shuga nevakomana? Ah, ndinoda. Chipindai mukicheni muite zvamunoita muchibika, makubikira shamwari dzenyu, motora ndiro iyo zvamamuchiita pano, mobva mabuda imomo momboita zvamunoita mumhepo mudenga, mosiya zvakadaro. Pane zvandinoda kuti zviitike. Ah, pari zvino kamhuri yezimbabwe eh, sekuru vakuratiratidza kuti mhetsi dzavo vanodzitamba sei pavanenge vachifidha zvidhoma zvavo pavanenge vachifidha nyoka yavo ndozvavari kutiratidza panguva ino Eh okwamanje khathesi ukhulu sesitshengisa lokho ababekwenza nxa efida eh, ondofa bakhe kumbe zinyoka zakhe yini zona ezokuthiwa ngabafazi bakhe yikho akwenzayo njengombana limbona ukuthi ukhanya ubhizi userious vele katshengisi ngazathi akulalutho ngani kulolutho vele saka paya paya patinombotsvaga kuti vanenge varipo here nzi havapo vanenge varipo vachiita zvavanenge vachiita chokwadi chakafukidza dzimba matenga kutsho ukuthi kwezinye izikhathi nxa simcinga lithole ukuthi kuthiwa kakho kodwa yena uyabe ebhizi esenza imisebenzi yakhe ukuthi ha usoke kube kwazi phela ngoba yeyi umuntu uyabe ezivalele endlini esenza imisebenzi iri ritori basa ke mm, basa zvokuti dai e, tunhu twavanofidha kuti tichivaunzira mari vangadai nemagwenyeti mangani sekuru asi sei vasina chii chinoitika zvinhu zvavo hazvisi zvemari asi zvekuvapa mari ndezvongofikisa chete ah, ndikakusunga so pamuti utsinye chete mawani ine dzidziso ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri ndiyo ine dzidziso ndiyo inotipa isu gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho ndiwo akatipa vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidziso unganyime mupururu musha hauna haranga here musha hauna haranga here tokumbira kakunemi nhai mudzimire mabereka ana amutina mupururu kanhai mukanyayo mandibaya tinokumbirawo tokumbira gwara reupenyu iyi dzidziso kune vanoterera uku kutoshora unozvifarira nzira idzi nzira dzimwe chete anoda kuchitendero achida kuchiwanhu tese tiri vamwe chete uyewererenje uyewererenje wewererenje wewererenje ndakumbira shumba onaka ndakutenderere watipa gwara reupenyu Don't forget to subscribe to Drumas Media. And remember, Drumas Media taking you to another level. Zvino zvavakuchiita chiregai tione asi vari kubvuma chimbova Chigamuchiriraiwo muchitenda. Maita basa baba. Maita basa mazvimbakupa. Ewo. Makadai. Chimboitai zvokuti vauya vakomana radzikai musoro wenyu pasi muite zvavanoita zviya. Zvavanoita zviya kana vauya zvamunoita pamwe chete navo. Vanyoka kana kuti mongotiitira zvamunoita nenyoka kana kuti zvamunoita nasisi kana nabhuti kana vauya zvidiki diki. Vakomana vari kutosunungurwa ende vari kutofarawo zvavo zvakanaka. Musazorowa nehope nekuti mukarowa nehope hazvibude mushe. Tinomhanya. Tati chimusunungurai akadaro. Pamakamusunga ndiwo muri kupaziva. Aiwa apa ane shamwari dzake dzichauya. Anosunungurai chete musamumu. Chingogumai pamakamusunga. Ane mutambo waari kuda kuita ega ipapo. Aiwa. Zvisina zvekudhakwa. Musaite kungodira mvura. Musunungure hanti zvazvinzi ndiyega anobata. Iwe wakabata ukamusunga uka. Chimusunungura chepo chepo pawakamusunga. Wakasunga mwiri wese chimusunungura mwiri wese. Akatosunga mwiri wese. Mishonga yamunotemera panyama yenyu. Wakatorwa nemaporofita uyu. Mushonga wanga uripo. Hanzi wakatorwa nemaporofita. Hanzi wanga uripo wakatorwa. Kana mushoma baba tingowana. Wasisina wese wakatorwa nemaporofita. Tisunungurewo baba. Toita sei mutisunungure? Ah, kana makabvunza vakomana vanotoziva kuti maprofita ndakavapa vakaenda nawo. Ah, pari zvino sekuru vava kutiratidza zvavanoita ka e, kunonzi kuita sei ndombobobo e, zvavanoita e, kana voshandisa mbobobo kana vovata nenyoka yavo ndozvavari kuti demonstratera. E, okwamanje ukhulu sesitshengisa lokhu akwenzayo nxa inyoka isibuyile. Ngithemba lizwile emuva kusithiwa inyoka nguye umfazi wayo so uyasitshengisa ukuthi yena uyabe esenzani nxa esebuyile umfazi asi ipapo kasoko mm. e, tinonzwa kuti sekuru ava vari kurara namama vavo vakashaika mm, mm. Amai vavo ndo mukadzi wavo saka zvikureva ehe eh. mama ndo vaanyoka sisi nekusaidi sisi zvakare inyoka ivo pachavo inyoka a family of snakes ya ma-one so mm. okuhluphayo khathesi ukuthi aqonde zakusitshengisa exactly akwenza uthi akwenzi kahle nxa kungela muthi ngoba uthi umuthi watshiswa ngababuyayo besithi bazoncediswa eh, amaprofita muti eh. wacho hapachisina zvokuti dai wangoripo zvavari kuita izvi mm. zvatodana nyoka yacho yauya ichimhanya but muti wacho hanzi wakapiswa nemaprofita saka nhau iripo ndeyekuti pari zvino sekuru vanofanirwa kuti vaende kumbonotsvaga mushonga. E, indaba ekhona khathesi ngeyokuthi ukhulu since ethe izinto zakhe zisebenza ngomuthi so ufuna ukuyacinga umuthi wakhona ukuthi ube khona nxa sokuyikubiza kube straight sokulomuthi. Muri kuti mushonga waenda nemaprofita chiendai munochera muchana mushonga iwoyo muri kutoudawo. Mushonga same same wavanga pamaprofita same same munochera futi. Tichiita zviri kuda kufamba matora mishonga mingani miviri tinokutendai chose baba ndoda mushonga wekutanga andigamuchidzwe mushonga uyu uri kurudyi ndewei ndowenyoka tinokutendai uyu ndowe wegondwa wemubobo tinokutendai tinokumbirawo kuti tivaone maoko. Saka tadaro garai pachira. Kuita kwazviri kuita kwazvinoitika vakabata mushonga ndinoda kuti mumboisa mushonga kuruboshwe pajira waruboshwe kuda wenyoka tambanudza maoko isai mumaoko enyu mushonga Mushonga uyu wakabatwa nababa vemusha ndo wandiri kuda kuti uzvuve wega voita vega zvavanoita mazuva ose nhaika asi hondo hombe yatiri kutaura nhasi uno ndeyekuti mushonga uyu nechitenderano zvikanzi munhu achata iyi ring ndine ring handiti ndine muchato nemurume wangu takachata muchato tikabatanidzwa ka kubatanidzwa zvaakunzi maachi saka baba va itongoriwo nyoka toita kuti vafe here muri kuda kupatsurwa here kana kuti zvandiri kutaura muri kupikisana nazvo kuti imi nenyoka maa chinhu chimwe chete ndati ndidairai kuti imi nenyoka maa chinhu chimwe chete ini nenyoka hongu kana kuti kwete hongu Vangofanana nenyoka asi tiri kuvaona kudai vanoshanduka vachiita nyoka. Imi mukoma endai pasaidzi pehama yenyu. Aiwa. Tiri kunyanya kushanda nekuti chaita bhande kudai nababa kuti vakabatana kupepuka kwavanoita ndokunge nyoka iri pavari vachizviva kudai pavari kuzonoti vari kunoshandisa mumwe mushonga uyo wavagadzika pajira ndowekunonzi wasiyana newenyoka uyu uyo ndowokunokushandisai imi matsanangurirwa mega kwete kuti ndini ndazvitaura ndivo vazvitsanangurira vega saka ndakuda kunoti chinhu chihombe chamuri kufanira kuita ndizvo mushonga uyu manochera mega sekuita kwamunoita nhaika saka taakuti baba Nuwidzai mushonga. Ndambotaura nawo yekuti vane mushonga uri kunhuwa papi pavari. Ndo mushonga upi uyu? Saka zvakuitika pano ndezvekuti ndiitirewo zvamunoita kwete zvawakaita. Itai zvaunoita mushonga iwoyo. Haufaniri kushanda wakadaro. Haufaniri kushanda wakadaro. Unofanira kushanda wakaita sei? Saka muri Zimbabwe sekuru vadzoka mushonga ndiwo wavakabata uyo iye zvino izvi vautswanya tswanya ka vakuutswanya tswanya kuti uite powder vakwanise kudana nyoka. Ehe liyakubona ngithemba liyabona ukhulu khathesi sephendukile lo muthi lowana uhambile wayowugebha sebuye lawo kodwa sewugiga ukwenzela ukuthi usebenze ngoba kuthiwa usebenza uyiphawuda. Takusvika pamwongo wenyaya. Veruzhinji vaingoti nyoka iri kupi, nyoka iri kupi. Haingouye kunguba nje. Inokwadza vanhu apa apa mese mugozotaura kuti hey, vaida kutisheedzera nyoka pasingaite vakakwadzisa vanhu vachinyepedzera kuti vanorapa. Khona kunzima ngoba inyoka le bekungayenzi ukuthi iphongubuye iphongubuya straight straight hayibo kulama processes angikhona ayenziwayo ukuthi igcine isibuyile Saka kodwa ibuya kuhle. Sekuru eh, mushonga wavanawo vakuchishedza nyoka yavo pachavo ivo vega vachanzwa. Saka naizvozvo mhuri yeZimbabwe muchikamu chinotevera tinenge chikupai eh, sekuru vachidana nyoka yavo youya toona kuti inoitwa sei. Eh phela ehlelweni olulandelayo sizabe silipha phela ukhulu esezibizela inyoka sibone ukuthi ibizwa kanjani ukusebenzisa njani sibili ngoba khathesi ngezikhathi zethu angikholwa ukuthi kunga akusoke kume kahle nxa isiphumile lapha. E, chiitiko chaitika zuva ranhasi gogo wamauya navo taona kuti gogo vari kufamba pachokwadi vari kutungamirirwa nemweya sezvo zvose zviri panzvimbo ino kubvira kunana baba vangu vari vaviri vose vapupura zvavakabata uye baba vakuru vataura zvavakabata nababa vadiki vataura zvavakabata nevana vose vari kushandiswa baba vatisunungura vati Uye baba vakati varoda kuripwa pane mhosva yavakaitirwa nevana isu vakati varoda mbudzi hadzi zvakanzi nagogo vanoda zvinhu zvikadzi pane zvavanoshandisa mabasa avo saka tinotenda kuti gogo vachafamba nesu kusvika musha uno wachena tasunungurwa tichitenda nemi vaneshamba nekuti timi matitsvagira ivava vagogo kuti musha wedu watagarira uchene ururame vana tigone kuwana mabasa tigone kugara nemadzimai tigone kuita mhuri tirarame zvakanaka saka tinotenda vaneshamba ndatoshamisikawo ndichinzwa kuti ndandakaiswa pa paduty pa roster rekuti ndaifanira kufa muchristmas asi ndinovimba kuti tichabatsirwa since ana baba vati vari kusunungura vana vese vavanga vakaisa paduty pa roster rekuti tife zvavati vatati vandisunungura baba ndovimba kuti zvichaitika ndosunungurwa ndoraramawo ndichengetawo mhuri dzangu naivo vacho baba vacho ini handivavenge e, zvavataura kuti ndakabvisa vana pedyo navo vana vakatotransferwa vachienda kune chimwewo chikoro pasina kana zvandandichiziva kuti ndozvakavatsamwisa asi ndongotenda kuti vanzwisisa kuti vana takavatransfer kubva pachikoro chavaidzidza vachipfuura nepano pamba paasekuru vavo vakufunda kwamurifi kune vanhu ndokwandinogara kudhuze nekwamurifi handina chakaipa chandachifungira baba ndotenda kuti baba vakasiya zvakaipa zveurombwa izvi tichagarisana zvakanaka tichitendawo imi vedrumas media matibatsira kutiunzirawo gogo vaya kuzotibatsirawo mumusha medu and kuuya kwagogo ndaona kuti hakusi kwekuputsa ndekwekuyananisa nekugadzirisa zvinhu kuti zvidzokedzane ukama hurambe hwakasimba uye vanhu vasagara vaine mapundu nevamwe asi huroyi hurombwa hwaregedzwa tese tararama zvakanaka ndinokutendai tandanzwa nekunyeperwa panapa nemaporofita vanouya vachiti vanobata vamwe vachiti vanodzura vamwe vanoita sei nhasi makuseni kwatomhoya vamwe takatovadzinga nhasi makuseni vanga vatouyawo kasi aneshamba tokutendai nekuuya kwamaita nagogo nebasa rese riri kufamba muchokwadi chaimo chaimo handina hangu mazhinji andingataure ah, gogo ndinovatenda chaipo because vati zvinhu izvi handisida kuti zvimhanywe chaipo because takamhanya kuti tabata nyoka hapana kubatsirika kwamunenge maita ipo tetaparadza zvizhinji musati mabatsirika saka gogo da kuvatenda kuti vari kuti stage by stage kuti nda kuti musunungurwe mutange masunungurwa imimi vacho tozoparadza zvinoda kuparadzwa after law tatasei tasunungurwa ndinotenda nebasa ravari kuita Mhuri yeZimbabwe chirongwa chanhasi machiona mavaona sekuru vachidemonstrata kuti zvinofambiswa sei. Ha, mhuri yeZimbabwe ngithemba lizibonele uhlelo lwanamhlanje ukhulu etshengisa abantu izinto azenzayo ukuthi kuhamba njani ukuhambisa kanjani. Zvimwe zvinhu kana tichizvitaura rinenge jee kana tichizvitaura dzinenge ngano Eh. but it's real. Eh plus enye into ade imangalisa bekungani userious kumbe vela kukhona okuyizinto kwakhona uyakufita and bekungakhanyi ngani uya kakukho ukuthi ngaye bembona emoyeni hayibo Zvinoda userious ka zvinhu zvacho kuti gobure yeZimbabwe aiwa taneta regedzai tichinozorora eh, chirongwa chedu chanhasi machiona ndinovimba madzidza zviri kana zvitatu asi tiri kuendera mberi eh, tichikupai eh, tinenge takuya nedomboshawa part 4 part 4 tiri kuda mbudzi. Ehe. Ehe. Eh, eh, sekuru manzwa ka kuti vari kufanirwa kuripwa. Yiyo phela indaba ade silayo namhlanje kodwa esibuya layo next time lizwile kukhulunywa phela kuthiwa ukhulu ufuna imbuzi ukuthi aqedise ukukhulula abantwana singazi ukuthi imbuzi yodwa yini kumbe kulezinye izinto ezizavuka phambili so sizamelela asoke sigijime. Andrew Neshamba ndozita rangu. Thando Class. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.